Sergio dai farina. Price ya kona ndai vuyela. Wozi ayas manzi chikega. Kwa yelo njene. Anzi no vasi wangu je. Pale dzimwe hembe dziya dzatinotenda dzekuteta. Kona o vasi kuti skola za hembe dzinyula nje pa. Mushikana mangu iteta ukatadza kuiona zvakanaka. Kawo itata dzije pa ungaibona akakushe. Ukasatanya kola yacho. Ngai tonga kola yayo. Nekuno kuma woko kune mabhatansi na lapa prince kungameni abakosha. Ini yakaita se shirt. Bangati I shirt. Iro ri blouse. Kani hai blouse ri tenga. Wozotwa mira miropa na hamu. Wozotwa dzembe. Baba makatuka blouse. Ume tonga baya kuti tati kuti blouse wewe. Saka manje iyi isi zisha isi kutite. Ngoko leya siya siyo ikizli. Kuba ikhele. Price yacho unotenga zvako bichana bichana. Price yangu aitenga wakanyinga inyi kusvika akwana unoda. Then abaye pespele lezo zvifunai. Saka vakoma na vati hatigoni kuti ti munhu amukire kapu yakadai. Abafuni ke nje munhu apunga kope nje. Baba, utata, nambuya, nomakoni, namai, mama. Vasati vanumire. Vakala bona kusela ngayo zvikopi. Haleluya, haleluya. Saka ndachikumbira kuti asi iyo zvai praise yacho. Ngoko ke ndiyakucela kwa ke praise yako na. Muno fungidzira kuti ingaite mari. Kapu yeku yakanaka ikadai. Enge tsengo zvo vikomuni ngai mari ni. Chazwa vantu. Haleluya, haleluya. Ya, vati 5 dollars ndi vafarira. Ati vauchirema huko. Vati 5 dollars ndi vavhela vakole danza. Kuzi ndi kuti 5 dollars, 5 dollars ndi kosa kani yako. Ndi 5 dollars ndi yana ndi vaka kuliona. Haleluya, haleluya. Hey. Kuzi kutenga chinhu chakanaka. Otenga ndi lungile. Ndai bobvunda vanhu musuno ndichiti chinhu chakanaka panyika chii. Ine inongileyo samuchaveni ino. Vatikatiro. Ndiana ngatidza kuti chii chakanaka panyika chii. Vanhu vasitana nani chabe mhlabe. Nemutengo wakakwira chii. Ne good price ndoni. Hapana kachenje. Akaiko clever vasitana nani good. Singaitenga price. Chii chakanaka chinotengwa nemutengo wakakwira. Gepe ndo ilunga kakulu inotenga price ngulu. Chii. Indoni. Anzi munhu namwe. Vabata vanyu mugomuto. Ndizvo here? Angonzi munhu ka ari munhu rudzi. Ndonjo. Kuda mfazi. Kuda mfazi. Haleluya, haleluya. Eh, saka atigoro kungoti blue yakadai iri pana ana mai apa. Yongotengeswa nedhora. Ah, zvikoni. Asi beva vari vana baba vaigona kutengeswa havo ne 2 dollar. Kavo mutana beva kutengeswa ne 2 dollar zo tata. Mai havagona kutengeswa ne dollar. Mama akwa kutengeswa ne dollar. Haleluya. Saka tinotenda. Siyabonga. Tisitire kuna kane sifikisele ke ku mama. Ndi mwana. Ndikutanga ima ku mashini mukati. Haleluya, haleluya. Amen. Zvapupuwe. Saka makapi waya ya haripo aya escopes is corner. Saka izo tuna kuti chairman wedu atipire mai na baba kufuneka kayo chairman wedu asosinikezela kumama no tata escopes. Haleluya, haleluya. Amen. Ya, pase vizieri ya masikati. Na service ya stia. Vaneke, vaine mali zavo. Vane mali zavo, kuna service ya mini. Vano uya makapu aka wanda. Baza ufiki kopi zi ninzi. Asitata, anga tengu. Sati, azinga tengu. Iye, soto zaoti, wanambuya. Sayazo makulu. Vano mbavato numunga. Kale wapungu. Naya wachimu, baba wachimu. Mama punga, notada pungu. Masikati. Isto zwa misa uzwaru luka. Kenyo uskwa azupunga. Iye, wanite vato umu. Bona zvimepungile ngazo. Ane mwana mabafarira kuti vatorwe.
aya mapicture emakapa yacho akanakira kana mukatorwa uchinwa unoitumira mbiri kwenyika kana fotopunga glow foto ngaisanga hapa kwa aya chandaziya nyangwe suvanga vachidzi tishadikiswa navavati avandu zizaukiswa ukaisa muroi mukapi ndinoonwa hati paulo simuroi pani ngasena zose ndipo tichazoda nendiro dzacho namapaketi acho tinozvida zvese sitinazonge kusvikira machemba ekutoireti akangoti zvapupa zvese tinozvidamwari vatihaeuya haleluya tinotenda mukoma chikodzi chamiri pagendo ndacho kukumbira kuti mumhanyi musvike kunoku vanhu vakuonei ndofambisai nguva yakatisiya kare kare haleluya haleluya ndivo chiamini pagrinora youth ava ndo vamunoona panhau yekutengeswa kwemakapu vane fasiliti yekuti munova pakeshi vane fasiliti yekuti chero neeko keshi vanotambira haleluya rit ndiri kutsanangura iye zvino kwete sachairman wemayouth asi ndakapfeka bhachi reip information publicity yemuzvapupu haleluya pane zvese zviri kuitwa nekugadzirwa zviine log yechechi zviine mapictures evatungamiriri vedu hazvingoitwi zvobva zvatotengeswa zvisina kuapruvhwa haleluya muchaona kuti kune vamwe vakaita nenzira yavakaita zvikasabuda zvakanaka zvikaita kunge zvavharwa zvarambwa isiyo nhau yachona iyoyo haleluya kuda kuti ava vane zvavari kuita vari kuita semayouth maprojects avo asi vane chavari kuisa kuimba yamwari zvimwe chete izvozvo tine cd riri kuuya izvo zvichisolonjewapo harisi cd riri kungoitwa vachiwana kuraramisa mhuri zvichikwira zvakadaro kana kuti vachidyawo nekufara asi mari iyoyo iri kudzoka muimba yamwari haleluya ndoda ndipajekese zvakanaka cd iri kulonjewa iye zvino izvi nekuti kana pachifanira nguva nemukara kuvanhu vakawanda tingapedzi nguva harisi kutombotengeswa zvekuti vanhu vatenge motikari asi nongori nzira yekuparidza nekuimba kureva kuti mari yemacd inodzoka kuakaunti yechechi vosara chete vane zvinoita kuti vapfuurire mberi nekudzidisa mamacds haleluya kureva kuti kune vakambei vaita maprojects avo kune mamwe akaitwa kwete nenzira yekuti zvipfuurire mberi asi zvaide kutsvaka zvimwe zvaitsvakwa ngatibatsiranei tinodzoka togara pasi tokurukura kuti basa ramwari ripfuurire mberi saka department reinformation and publicity ndo rinoapruvha kurikidze nevatungamiriri zvese zvinenge zvichitengeswa angave magemenzi kana ari edu chete ndokwazvinoapruvhiwa pane hembe dzatiudzirikutengeswa dzakanyorwa dziyadziya mabhegi nei izvinangu paita log yedu mozonyehima mavhesi chita zvakadaro hamungozviiti muri kwamuri mubva matotengesa we are still working on the police document yeip yatiri kuti iyo kana ikabuda ichange yakubudisa zvisungo zvinobata munhu kuti ita izvi asi usaite izvi chero kutorwa kwemapikicha kwese kunoitika panapa police document kana yapera muchabatikana nechikonzo tichange tava kuti umwe munhu agare pasi umwe munhu azviite izvozvo kurilewa kwemafotos neimwe information yekereke kuri kuitika izvino kunyaya pamawhatsapp group hakusi kuti vanhu vari kurambidzwa asi tiri kuti chechedu nelevhel yayave hasvati kuitwa nenzira iyo nekuti kune imwe sensitive information yaunowana ya payoutube isingafaniri kuti ibude ipapo yaunowana ya kumagroup isingafaniri kuti ibude ipapo kana kuti iri kutanga yasvika kuvana vesangano vatungamiri vasati vazviziya tiri kuda kushanda nechanel inonzwisika kana kuti inobatsira kuti kereke yamwari ioneke kuti ine imaji kwayo haleluya saka handichazosumukizvi iye zvino baba vedu vasiya vamupodi vachataura muchidimbo pamusoro pecd iri kana taura pamusoro pecd iri vakapedza kutengeswa kwazvo kune kwatozaruka tichienda mberi haleluya mwari vatikomborera haleluya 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 regai ndikwazise baba vakatanga basa rezvakupu zvaje ndikwazise mbuya kwazise mai ndikwazise baba vedu vari pano vari kuita kuti zvinhu zvedu zvifambe uye zvichifamba zvakafanira ndingaindifare kuti vepublicity
the information and publicity. Zvavataura vachingoti IP zviyazvo inauye information nepublicity kuti ivo ndo vanokondirora zvinogona kuburitswa nekereke kana kuti zvisingagone kuburitswa nekereke. Saka ivava vativo sidhiri buritswe tanga tichifunga kuti chikwadza chiimbe apa chikatitywa ukoko kwatitywa sidhiri chinzwa asi nekuda kwenguva tirikuti nebasa riri kuda kuitwa zvinhu zvese zvifambe zvakadii. Kana nguva taiwana hapana chakaipa kuvatimira yapo vorova muchinzwa zviri pasidhiri rani ravo. Sidhiri ravo harisi kutengwa zvinodhura kungoti vamira kure tingadai tati umwe wava ataure ega rugarenga rwenesu rugarenga rwenesu mufaro kune vanoda Mwari vari kuti vatonzwa kare nekungobvunzwa kuti wesidhiri radii muri makatiti makauya nesidhiri kuda ku vanhu vakatozvinzwa vanhu vava vachitoda kuritenga rugarenga rwenesu. Saka tiri kuti aiwa rava kutotengwa kai sidhiri riri pano havanawo ekuti kana dai tese tikada kutenga tongofanira kungokwana aripo. Saka regai titende kuti aripo rugarenga rwenesu rugarenga rwenesu. Saka ndichakumbira ava veku kwavari kudzvanya dzvanyawo vari kutogadzira kuti variridze kuti kanyange tichibuda rinenge richisara richirira riri mubi tichirinzwa kuitira kuti kana tonoritenga tinenge tarinzwa taakutifarira kana kuti paine pandiri kuti aha pane paya payapo harina kuitira zvese zvinyatsofamba zvinodii zvakatinakira. Vepublicity mazvitai asi ndiri kutya kuti nokupota muchisuduruka musasuduruke pahofisi penyu pahofisi ndepenyu tinozopasa zvimwe iye zvinopolisi dokumendi risati ravapo zvozowanikwa kuti zvanga zvisizvo zvezenge takaita tichiita nemutoo usingade kuitwa nani. Saka tinoda mumire pano ndozvandati huyai papi nyange makanyarara huyai pano inhau yekugadzirwa kuri kuitwa uku hakusi kuti chafa kwavari kutoita kuti zviite sei zvitiitire mufaro kune vanoda Mwari mufaro kune vakatengwa neropa rajesu. Tinoda kutenda Mwari wedu kutipa mukana nekutipa muono nekutisimudza kusvika patave zvanga zvisingawanikwe kuchiapostori kuti mapostori akanga achimboonekwa ari akapusa pusa zvinoisi tiri kuti aiwa mapostori haana kupusa pusa mapostori ariko aya ezvapupu zvajesu kunyange kwaari kuenda vanhu vakabvunza kuti munombori chii motikereke motiyemidzii zvapupu zvajesu apostori mapostori vanoshamisika nekusimuka kwerevhu yamuri kuratidza muri. Saka tiri kuti hweapostori hwezvapupu humenjenyewe hufambe huri pazera kunyange patakamboiswa nepepa paya papasi vari kutaura nhasi vafanira kuti muri kuti kwava kuseri rugarenga rwenesu rugarenga rwenesu mufaro kune vakanoda Mwari kuti hatisi kusara uku tiri kuenderana kuita keep pace nezviri kuitika tichifamba nayo asi tinofamba nayo takakondirorewa hatingozopfuuriri toenda kwatinozofarisa toenda kwatinozoita muitiro unozonza kuti chichiri chipostori ichi rugarenga rwenesu. Saka ndiri kuti aiwa musati tekinoroji tinoita tekinoroji ndiyo asi pane chinofanira kuenderana nesu ndochatoda kumira nacho rugarenga rwenesu rugarenga rwenesu mufaro kune vanoda Mwari. Kana kwaita ikokoko mukatsenura zvakanaka sidhiri ne 9 womagetsi apani okay rine 9 matrix rakanzi mapisareni chikwata chacho imhondoro apostoles pane matrix ari kuti pa 1 zororo ndiani anokwana kuya one
kuhonga wawo makumbiru wa chikumbiru chirikuti magete yuza tiza ivo wachi mira ondola posto Thank you.
Kata zvese asi ndachiona kuti zvakakosha kuti apa tisapfuure nekuti CD iri tiwane angade kuritenga sezvinoitwa mamwe tinorangarira kuti mamwe SMA CD achitengwa tine vanoenda vawana ma first copy nemari yekuti tichenga kuti gore rakati CD rakati rakatengwa nemari yakati haleluya. Saka tiri kuti ada kuita first person kutenga CD iri angave ane mari tisatazodzoka zvedu pamaprize edu chaiwo nekuti iyi project iyi haisi yekuti iri kupromota iyo asi iri kudzoka kuimba yamwari. Saka tatichida 102 kureva kuti vatengi vavo kana vachitenga vanenge vane a free copy pakutenga kwavanenge vaita iko kune mari yavanenge vatenga nayo. Haleluya, haleluya. Tingoda 102 amakopies a 102 anotenga nemari yavanonzwa ivo kuti ndo yandiri kuda kutenga nayo tipromote project yevana asi pane 1 free copy. Tinotenda arikuratidza kuti vanhu vachiri kufunga nai asi vakomana ava haleluya ukaona zvakanaka kuti vangaita 50 rand unotenga ne 50 rand unotenga ne 50 rand yes baba mulambo vari kuda diskini le 50 rand. Saka tiri kuti vamulambo kachivapa diski ne 50 rand tikubva tavapa ne free copy vachitipa 50 rand yedu tichivapa ne free copy pakutenga kwacho futi vakomana ava varingasi pane facility yeecocation vari kuti ishoma asi iyoyo 50 rand yedu takaipa takadaro
I'm going to eat it. I'm going to put the facility in Eco Cash. She will not take $100. I see him in Eco Cash. My number, I'm going to put a sanitary Eco Cash. Ari kwe papa. Right, hanzi 80 randi ndo yavari kuda kutora naro. Asa vari tora ne 50. Right. So tawana babiri. Abo basia bari kuti vachatora ne 60 rand. Kuda kuti ma price aya isusi tine first 2 ndo vanopiwa ne free copy. Pama prize haya, first 2 tichava pane ma free copy. Asika na tangu kwenzi takuti, papa mlambo ndoga tanga, choko na kuwapa futine free copy. Pane umwe ere. Nekuti ama matiska wa hato opo, nema zacho wa nato. Sinotendo. Saka na anjiti, kana Eco Cash ino ita. Baba mashiri. Sumukai baba mashiri wani 100 rands. Noted. Go ahead. Do ya pay? Saka munoona mukoma abiyoti. Mukoma abiyoti mjua shita mari zenyu iwa chiku shita ima batiske enyu. Hallelujah. Right. Nijango wapa kutiba taure mchidipa msoro pema numbers. Eko keshi. Waka peza. Ti pezisi. Hallelujah. Hallelujah. Kune vane zengo achida kutenga ne Eco Cash. Pane phone number dziri pamusoro pekutanga dzakanzi idzo 0778095988. Idzodzo ndodzi tichange tichishandisa pa Eco Cash. Saka vose vakasungunuka. Hallelujah. Tinotenda tapedza JCD kana magetse daita Richari dzwapo otherwise kusvika tadzoka ndori ne chiplay wa chat richirira ipa muchirinzwa vanda kusvika vachirinzwa koma beauty vachifamba nawo vachitengesa hallelujah nese vaiva vasimudza vachikuda makopisa mari dzenyu dza dzakutoya kuda kuti makopisa enyaka pano anga ari paduze uchibva mavasvitsa uko kune 80 apa pane 50 Tine 60 pana baba overseer. Mopa mawasita ma copies avo. Come up here.